Yes, nasindawo yani Enzo Ishall na versus Themba Gorimbo. Yunyenge chitendera pa social media ichinetsa Enzo Ishall charity yaine mukomana ndinoita se nditambe naye mutambo weji wetsiva. Saka nasindawo yani nayo. If you're new here, don't forget to subscribe to my channel. It's Bombshow Television. Tisingakanganwo zvekare kusheya nekulaika maji mavhidhiosi edu. Asi if you are returning subscriber, makapenga ndimi mune yese. Kune timu iri kuti ichisvika panapa yekubva yasubscriber nekulaika nekusheya nekukomenda zvekare. Aiwa, makapenga, ndinopa kutenda kune timu yakaita se yakadaro iyoyoyo, because ndimi munoita kuti zvinhu zviende kumberi. Ndimi munopushira maworks edu nguva nenguva kuti aite se aende kumberi. Ndauya nenyaya zvekare ndofunga ndakamboposta vhidhiyo ndichitaura kuti Enzo Ishall ari ku mukomana anonzi Themba Gorimbo, uyo the boxer arikuita se ari kupisa zvamanje manje, ane mapictures ari kutenderera pasocial media achipihwa belt rake napresident Emmerson Mnangagwa. Saka azoti nhasi aenda kuchillspot kunotaura kuti ndiri kutsvaga Enzo, ndauya kuzotsvaga Enzo, ndiri kutaura se ndakumuputitsa. Saka Enzo haana kubatika zvake pachiraundi, saka takamirira kunzwa chi response ya Enzo, but ndine vhidhiyo randa kuratidza iyi mukomana achizvitaura ega kuti ndiri kuda chi Enzo Ishall. Tisingakanganwi zvekare kuti rest in peace mukoma ti tingati baba TB Joshua, vatiita se vatisiya. Taona mapictures amagaya achichema achitaura kuti saka achazondinamata, achazondiimpata ndiani, yavanoita inonzi spiritual impartation yaya. Saka tongoti chi rest in peace, tingoti ngatichemei tine tariro inzwi redu tese kune avo vaiita se vanga vari mafollowers vaigaina something from him. Zvinoita se zvinowanika, but nyaya ndaya nayo ndiyo yandataura. Sanganai nevhidhiyo. Enzo, where's Enzo? I'm looking for Enzo, he's not here. Aiwa, Enzo agari panapa mukuru. He said he wants to challenge me. I brought the belt. Let's go. Enzo, kana uri kuona vhidhiyo iyi mangwana dzimwe hondo dzavanotitangira zvo. Ucharovesa mbari yese manje. Where's Enzo? Enzo, mukuru. Ameno, ari kare, ameno. Aita azvinzwisise. I'm waiting for him. Enzo, challenge.